Rufaro kwamuri, areroya. Mapostora, pano ndasimuka kuti ndiparidzewo mashoko akanaka emudzimu unoera. Asi tisati taenda kure, ndinodawo kutenda vese vakabvisa mari dzavo dzavakabvisawo kuti purogiramu ifambire mberi. Ipo pamariro pamadzimai gratitude. Aiwa dai Mwari wakuropafadzai, areroya. Asi madzibaba boy rei. Ini ndanzwa kunzi mari yakabviswa yechema yaisvika 500 vs. Asi mari yakasvika mumaoko asamusha inga iri 50 chete chete. Mungatitsanangurire ipapa kuti zvinoita zvakambofamba sei? Baba Makarwe, pano hatiuyi kuzotengesana, asi tinouya kuzopakurirana mashoko emudzimu unoera. Nhaika, wamava kuda kutora tembiricha kunge mwana wenyu pano ndiani? Madzibaba Sibhineji. Inini zvese zvamataura kazvo handangana basa nazvo. Asi panapa isu tinoda zvinhu zvetranspiration. Ipapo ndenge ndichireva kuti tinoda zvinhu zvinonzi pachena bhuu ngedrive wetruck kana kuti wemotorbike. Nekuti isusu mukasatiudza kuti mari dzetina dziri kufamba sei, next time tonanga kuti mimuzvite mimi nambuya venyu. Munhu ngaataura akazvimirira madzibaba Garwe. Mazvinzwaka? Kana muchiti tino muri kureva imimi nani? Itai ndino muri mega. Kana paina nepfungwa dzakafanana nedzenyu ozokutsigirai zvamanje manje. Kana mapedza kuzotaura kuti mastatement weisana nemusoro kazvo, muzorangira kuti panapa mari ndiyo yatiri kuda. Maibata? Pakaipa magaizi. Apa ndikasagaya fastika ndogona kunyadziswa nechimudhara chakaoma musoro kunge dombo ichi. Heri tatata Johnny stage search by the region. Hi, Heri, how can I cross the river Jordan without permit? Baba, zvakanaka mambo, tenzi makanaka, tenzi munoshamisa, inzwai wangoni. Baba, ndinetsananguro dzenyu dzandadzikisirwa nebhande rekumusoro kudenga zvamanje manje. Ndinotenda ishe wangu. Baba, ndaona varume vasere vanga vachifora vachiita semagamba vachifora vakananga mugomo. Vanga vachimhanya vakatakura zvombo. Ndisirei Rufaro mapostora. Zvino ndabvunza ndikati ko nhai baba chiga chakadai ichi chinoreveiko mukati meupenyu hwemurandarume. Asi ndengara ndududzira kuti baba imi pane varume vari kukurondai mukati meupenyu hwenyu. Ndabvunza kumusoro kudenga ndikaudzwa kuti imimi baba imi pane vanhu vasingafari nemabhindauko enyu amunobata mukati meupenyu, mukati mekurarama. Saka ndaona marongerwa medha chaiyo. Zvigoneshe wangu. Tibatsirewo nemunamato. Kana hazvikambobve zvakaita kuti ini ndisiye makarwa angu. Ko vana vangu ana kurungai vanosara nani? Vanosara vachichengetwa nani nhaye madzibaba? Aiwa, ndipiwo kundiso ipapo. Vanoona zvedu zvavo havavone, havasi kuketa zvinhu zvavo. Nekuna kwaMwari hazvikone, vari kungosimbisana pachavo. Havasi kuketa zvinhu zvavo, vari kusimbisana pachavo. Kubvira pandakati sipi, zvinhu zvacho zvachinja. Vese vanodhiniwa naSibhineji mapidza. Iwewe Rasa, iwewe handisi kukutemba. Asi rega ndigare ndakuudza. Munhu anoziva madhiri atiri kuita usiku aya ndiwe chete naFebhuyu. Saka ndakanzwa zvasvika munzeve dzadhedhi Sibhi nadhedhi Kroko ndotoziva kuti ndiwe. Ndokuwachisa wanzu. Chibage-bage, chinzwaka. 1, hautaure neni kunge uri kutaura nemwana wambuya vako. Chechi 2, saka usade kundityisa because ndogona kungokudzemura-dzemura mazezenya. Enda unovhunza mudhara Kroko akamboda kundisaiza. Saka wakamita sei baby paakada kukujairira? Ndombonzani kwenini? Handina kana makuva embwa kumberi kwangu. Wakamuropa here baby? Ndiudze kani? Ndakamudza kuti ndokudzemura, ndobva atanga kuda kuita nharo. Ndakuda kuti ndichimurova, Sibhi ndobva handibata. Otherwise ndaimubvisa mazino, kujoza kuvanondiziva nenhau dzekutyoredzera vanhu. Vaitonditi CK, the street fight. Hasha, zvokuti waiva street fighter kana kuti street kid. Hazvishande kwandiri izvozvo wanzwa. Nangoti chete usafambe uchiparidzira vanhu mabhindauko atoita usiku. Full stop chete. Is that so difficult? Iwewe kachembere bande, kutonetsana newe kupedza nguva. Saka regera hedu titaure dzimwe nyaya. Apa uri kutodada nekukechwa uchizorovesa vanhu futi. Vezera rako vari busy kuita progress nelife yavo.
iwewe bhizi sona neumbavha. Uriwe kurwara njere zveshuwa. Saka zvebasa reizvozvozvo. Wacho ari kuti zvine musoro ndiani? Ana Pokelo nana Olinda vari bhizi kudhiraivha marenji rova uku. Ana Maititi vari bhizi kudanana nemanai Jembe. Ana Mr. Obina. Iwe sona nekukechwa muJew West. Vezera rako ana Passion Java vari kutengera vanhu mabhenzi manyowani. Imi firemen mukuitei. Ana Ginimbi vadiki kwamuri vari kutenga maLambogini. Ana Kama Billiard vari kupfeka bhusi inodhura kudarika mari yausingafa wakambobata muwhole life yako. Saka gara udzikame wanzwaka. Hapana kana chinoshamisira pauri ipapo. Aimi, munopenga here mese muri 2. Saka munyare here papapa. Mashaya dzimwe nyaya here. Dai tiri kutoronga kuti nhasi tiri kuenda kubva waripi kunoita mari. Handidai tatogona. Munobhowa mani imimi. Varume. Nyika ino yave mahwambi chaiwo. Kwairi kuenda kwacho hakusina kana kumira zvakanaka. Pakaipa. Vakomana, zvinhu hazvina kutombomira mushe boys dzangu. Ndaenda patakishop yepakonapo ndichida kunotenga chingwa ndine 100 nozhi. Musikana wepo akutondiudza kuti chenji haiwanikwe zvekumhanya rasta. Kana muchida chenji yenyu motomirira munhu aenda kutauni, inotozowanikwa zvekuma44 kana achinge adzoka. Saka wazoita sei? Panga pakaipa ndatozongomudza kuti ndipe zvinhu zvinoenderana nemari yacho. Saka ma1 inisha ndakatenga uchi hwemunamato wandinoshandisa kueresa vanhu paSowe Gaya kuti ndakanzi mari $28,000. Kufunga kuti kare uinayo mari iyi waikwanisa kutenga kana mabhenzi apa yakutenga magaba 3 euchi. Boherei yamana. Kuresa chazogekaka. Kudzadzarika tiri kudzadzarika yeduka. Tichidai nekudai so. But kunzoka hakuna kumira zvakanaka. Inini amai vemwana wangu amai kurungaika. Njere ngauda kuti this month hakuna. Newewo mudhara uchinyanya, ungatumidze mwana zita rekuti Kurungai. Wakange wanyanya kukurungeko chakabva chaita kuti upe mwana zita rakadaro. Izvozvo ndo zvakaipa manje. Se uchisiya nyaya dzatichitaura panapa kuti sona nemasokisi akaboka. Iwo zvauri chikombera takambozvitaura. Ingadai toziva kuti chikombera zvoreva kuti haisi grade rekupusa paHarare wairamba zita iroro. Apa baba makarwo kubva ndatanga kukuzivaika. Ndopegwa pamataura zvinoreva chinhu muchishandisa English. Hanzi haisi grade. Zvamanje apa chikombera wapedzerwa. Vakomana kutaura tingataure zvedu. Asi sichazi paghetto haina kumira mushe. Gaizi madhira haasi kutenderera. Dai makombi anga achifamba. Maifunga kuti ndingadai ndaishaya plan here. Ndaitongoti, muri kuendere mudhara wanasara, lagechi mahara, driver vape moyo, vabereki handei, rodhibhoti ruzende yese handei. Iwe, hatina kuti dedzera wanzwa. Ita easy, zvakaoma but hatina kuti ubva warasa statement. Handika? BCB, ndimonero uvenda rakatogara pandiri. Kana dziri dzimwe nyaya dzaya dzeurasta, dzemabhebhi, nedzekurana Sowe, idzodzo munondikunda. Asi dzepabhizinesi apa, mese munogara pasi mimi. Nihanda yese vandoziva kuti kuna kroko, Svikiro rokutora mari. Inini imwe pfungwa inotombonditi crossa border, uendewo kujoza kukuendawo vamwewo. Vamwe zvinotononaka ndave ikoko. Nyaya yauri kutaura iyoyo, chitochera kakomba usvipire pasi, hakuendwe uku. Nekuda kwei? Saka vakaenda ikoko vese vanopenga nhaika. Joni yakanga yakanaka kare, nawo kanganwa, vanhu vari kuraramira mugaba kunge tinned beans. Kangooma kumana. Zvakangoma kungogezera mudhishi kunge yakacheche. Imi, hapana kana chamuri kutaura apa. Zvakangofanana izvi, kuno kwacho mvura iri kubatika here. Hanti haisi. Ipapa ana chikombera kusebera padhuze nemi, munenge muchiita kunge danga remombe nekusageza. Hanti kushaya mvura ikoko. Kuchibhorani kwakutoita kuswerwa kunge kuchikoro. Iwe, kugeza hakutambiriswe munhu wanzwa. Sometimes ukageza, unotogeza malaki ako. Saka siyana neni ndogara ndakadaro. Endai mega zveshuwa munhu waMwari. Muno sanitize. I-COVID guides. Hona, ndakutovarerwa kakuita nyaya nemi. Ndakutokangana kuti pane mutendero ari kufanira kuuya pandaza pamba pangu izvezvi. So rega ndibvisike vakomana. Tobatana muzvikamu zvinotevera. Maiziva? Bosi BCB. Endai munovabhabhatidza muzita remwanakomana neremweya mutsvene neremwana Sibhineji. Ende mazuva ano handichadiwa amana. Kana umbonditsvagawo. Ndakasatauya pano ndifonera or anything. Unozviziva wani kuti ini ndiri wezodzo. Zodzo ndoyo yakawandisa panapa. Handina nguva zhinji yekuita mabasa epanyama ini. Asi kuti ndinotobata mabasa edenga. Paunondiona paya ndakanyarara paye, ndinenge ndiri bhizi kushandira vatenderi ipo paye. Kunenge kuchiri kushandira vanhu here imomo paimomo.
kana kuti munema kutoita zvese. Hona manje watanga ka. Ndozvawakazoita futi last time paya pawakandisungisa nepolisi. Boy here. Ndiri kutamba hangu kani. Indaubva watoita serious nezvese zvese. Loosen up kani. Maya, handina kana kutombokumbuka inisha. Asi zvamwari chaizvo ka, unondivharira panze iwewe. Pafe chaipo, unoda kuuya paunodira, apa wanetsa neyako yekuti ndane basa remanheru, unoshanda pai, asi wakugeza zvitunha kani. Yezvo, naitedi Sibhi, mungabva mandidaro here amana. Okay, sorry sha, but inhau dzemwoyo idzi. Kutotaurawo nekuti ndenge ndasuwawo munhu wangu. Plus inini ndiri munhu wevanhu, waona, pachirungu ndiri celeb, waibata. Saka gore ra2020 maceleb anga ine munyama nemarelationship aya. Tarisa Zizo, tarisa Mudiwo, tarisawo Stana nex yake Olindai. Chitarisawo mukuru wemabhanditi. Saka inini hangu zvekuzofuma mangwana ndichibuda pamafront page mumafacebook umu ndichinzi Sibhi arambana naGeti. Handidi, waibata. Ipapo ndapanzwa Daddy Sibhi. Relax kani. I'm not going any. Ndoipi manje iyi? Iyo mbano yemopo, haugona kugogodza here? Pakaipa mudhara. Mahwambi murambi. Mazombi mukombe mudhara. Varadho. Fasta mudhara. Ndiri kuteerwa nemiriyoni yevanhu mudhara. Varadho kane mudhara. Miriyoni rekuita seko waparei this time chikombera. Uchaurayiwa nekurohwa newani. Pakaipa mudhara. Vanhu havandifarire muraini muno. Gaya, ndaona huku yepanext door. Ndikatiregedza ndiisanitiza nemvura inopisa. Gaya mudhara. Vakutonditi ndaba huku yavo mudhara. Pakaipa mudhara.